Ndadedzwo amhenu makapenda kugadzirira vanhu masofa asingapinde munhu. Kune makapenda kugadzirira vanhu masofa asingapinde munhu. Vazoridambura vandarigadzirira futi mumba imomo. Zonoti basa rabva ratopera. Aiwa bo, but kune mari yangu futi. Wazi kana vakubuda imomo vachandifonera. Kune makapenda ari kudaro ka. Musadaro vanotivenga. Ibhoshika, vari kurova bhoshi. Vari kubhosha vanhu. Vanogadzira sofa rakasvika uko wambonono. Anoti vanhu vanoti masofa kana ari design inoita sofa rakareba oita mapieces. Vanopenga. Ngavasaomere kutenga material nemari dzevarungu. Handizvozvo. Varungu vanofanira kuitwa basa. Abiritsa mari yake ngaatirwe zvaabiritsira mari yake. Yako yagara ishoma shoma. Tozviziva. Mafaniza mari isiri yako. Isiri yako isiri yako. Wazviona. Ngova yako. Isiri yako isiri yako. Yako takaneta unoziva. Handakufara nebasa rakaita. Aiwa zviraiti kugadzirira murabi nemudheni. Kutichera atenga nyeti. Ndozvinozima no fix the boat. Kugadzira chino fix the boat. No fix the boat haiti. Munhu auda kuchinja kana kutamba anoita sei? Saka china zapa kachini. Aiwa ndachisamba bati. Mese Asi wazotsemura tsemura. Andatori pasi. Vandagadzirira kuti mudheni. Saka munhu yese vasikana vada kubuda imomo anoda kuti pasi. Saka manje ingaite feniki. Kokafa. Kondikafa manje anoita ipapo. Anodzekera kumakapenda avo ebhosha. Vanotenga sevachena vasiyana nezvatinoita Musika yepanzi. zvokugadzirira. Vakomana veve vanotikwadzisa muindustry. Nagone mashira. Kona munhu anogadzira chinhu asina tape measure chetarirwa. Zvapsazei. Ndogadzira nosina tape measure. Ndakuvaka vandovhara badhira ndotsvaga bhiriti. Unozakana uri pagraftiri kai. Zvinhu zvekuti kuti uri artist. Unofanira kunge brain dzako dzakakwana kuti yakakura rakamira rakadai. Waiziya? Unoziya. Woti ndikusotochi ndokenachi. Akona kuti unodhura. Dhuletwa idiyo. Aro aingorwa take money, tora mari United. Amatioke aibude. Vanotikanganisira Aibude. Ndoikuti vana vakomana vacho. Ati zvedu usati waenda Clinton. Tidangomhoreso vanotifarira vari kwese kwese. Akawanda. Tomhoresa. Kuna Black Sedas. Aiwa. Black Sedas. Ndoni kutaura ati uzova nerudo. Vanoziva kuti simisa kune vanhu. Vanoziva vanhu zvokuti vanoisa pamwoyo pavo zodano kuAfrica kune vamwe webata Zvinakangane kwavanobva. Aiwa kukadaro wairasi. Ukatamba nesu waitara. Vanoziva people. Ukapfura nepatiri handishaye nezvokuitira. Kupfura nekunobuyere. Heavy stuff. Chenya mshaka. Saka iyo nizoti tongoti kuna Mwari ka. Amafoni namba mnawo. Bless Mofire. Mofire. Oh, Chief Chibaba. Okay, Chief Canada. Yes, Chief Canada. Yes, Chief Canada. Chief Chibaba. Platige Pesetas. Unoti baba chenu chimani. Platige Pesetas. Baba chenu chimani. Tiri ucheke chakuona ichi baba. Vari kuvhirinzwa nekomzo, vari kurapa nekomzo. Vari mukwarantine. Vari kuvagadzirisa. Vari mukwarantine. Chibaba. Vari mukwarantine, vavharwa necorona. Aiwa, anovharirwa neatorapa vanhu tavarapsebo. Ari kutosota. Autorapwa neBritain. Atosota chizadza rimwe 1. Dende. Sadza rimwe dende. Sadza kamutenda. Aiwa, blessed. Blessed. Roto
kuti Mwari ngaramba akadaro. Sandakanganwa manje. Pamberi apa. Ine zvandakakugadzirira indoona. Zvinoita zvinhu zvakawanda. Kundana kabatisa brand. Tangoona pranga brand zedu hadzinyatsotora mudenga. Tikazvisiya tinobva tangoenda pahwawa fast kuti tisarambe tichifunga mapuranga ka. Waiziya? But kune vese vanotifarira vasingatifarire big up. Big up munhu wese. Rasta. Iya munhu wese. Rastafari. Yeah, tosangana next week kana kuti next week pamberi apa. Pamberi papa. Ipapa. Achita sei? Ndine kabasa kamwe kandombo kushanyira inako so. Kwera from scratch ka. Angoti njatanga kuona kubva kumapuranga acho. Zvipiri zvacho. Tokatatanga. Tichiratidzana ka. Kuitira kuti vave vandodzidziro vari kutambudza. Bhonzo anogadzira bhonzo ushu. Uyu ane akanete mapurasiki anopomba uyu bhonzo. Anopomba. Meshini zvinonesa mishini zvanogadzira mabhodhoro zvemapurasiki zvigubhu zvakadai zvigubhu. Anogadzira. Ndiye chamakuva angu bhonzo. Aisiyana majetembe mama. Inenge akamira sei? Yakamira so. Kadanga sai inonzi bibiro. Ne APVC. Right. But we are specialized in OCT, BP, injection and promote. Apa mazara chirungu zvinotityisa because tisinganzwisisi. What injection? Havanoziya zvinhu izvi. Wangodaro chete. Tatopedzanya. Yes. Because mama basa ndakachidadisa ndakaitwa navanhu vatema. Aiwa. Siyapota vanhu vatema. Takatodzidza. Ndori kuti mavheti kosa. Takambozadza dende. Tiri vanhu vatema. Pandakatofunda tikatodarika vanhu varungu. Tinototara munhu vanototakidza pafoni zuva muSouth Africa kuti nayo mushini wangu urambora ndichimborakidza kuti itaso. Wosvika chinyoita. Achitodzinya ndara thanks. Zviro zvatikuita izvi. Saka kana kuna vanhu vanoda kukubate vanokubate panamba 062 47 527. apa zita rinonyora Mr. Masoka. Mr. Masoka. tatenda Mr. Yes. Because hatikumbodzina mapromoters specialized in mapromoters. ene mumushini munogona kuopereta nekutogadzira zvese mutatu zvese kuseta whatever ndiwa ipapo pane zvimwe zvinhu zvino mamainjiniya atinopuwa basa uri kudaiso but kudya chikafu very good food kanyaya ndakutaura nyaya yekuti very good food thank you.